Kutambirai zvekare pano paHadzirari 263 panoba chiyani kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatishare this video kuhama neshamwari. Sekuzoka munozvita mhuri yeZimbabwe, manews updates epanapa ndinoyanawo ndikamabatanidza. Tinenge tichiitira kuti muone manews updates akati wandei pasame video. Wasubscribe here, walike this video here. First update audio iyi yaziviswa kunyika yeZimbabwe, kumhuri yese yeZimbabwe. Soda kuisira audio, mapedza kunzwa audio muchazva munofunga comment section ende pari kupisa ende zvaizviso pari kupisa. Zvese uchazviwanira panapa this YouTube channel. Saka gara wasubscribe. Uri kunonokereiko kana uchida kuona maupdates ese ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Soda kusiyai muchiona audio, mapedza kunzwa audio mandazokuisirai video. Ndatimbonzwei this audio. Gowa matanga atiza masikati mambara uyu zvakaratiza akare winhingi isoko uyu Chris Mushango atiza zvakare nemudzimai wake madekwana ano. Mnanga gwabva apa security kuningi apa masoja anochengeta akare vakamona kuPG kuti vaende vanochengeta mambara uyu. Tagwirei kuti vamuchengete, but iwo vakomana iva vePG vamwe wavo vari pano, endai mutaurire vakomana vaenda kunochengeta uyu. Tagwirei kuti ngavasamusiye mukomana wabhozi atisula kuti atizeni mari yedu, because hatingaite nyika yekuti munhu anoba mari yakakura kudaro obva atiza unogara kuna Dubai achidya mari idzodzo. Vana veZimbabwe vachinanzva svosve nemuromo, never ever. Mari dzese dzakabiwa nechigananda ngazvidzoke. Saka musarare nhasi tichange tichikupai maupdates ezvigananda. Vamwe tanzwa kuti vada kukwira ndege manherana, saka musasarare. Ende mangwana pindai muchiki, zvoda kuswera muchikisidzirwa. Mapurisa musasatya izvi nawo. Murunzwa? Musaite zvinhu zvisandibasa. Why imimi maZimbabwe muchipusa zvirwere legendary kudaro kuswera muchikisidzirwa nemaarama emapurisa imimi? Inda muchinyadzisa kudaro. Nembiri yese yamina nekudzidza kwese kunze maZimbabwe akadzidza, but modzidza zvekutya sairini inoridzwa nemapurisa imimi. Muchikundwa nemaMozambique anomira achita ano, we are defending our country. Imimi motya imimi. Mukundwa nemaAlawians vanodefenda nyika yako. Imimi motya masairini imimi. Nekudzidza kwese nemadegree ese amakatora ne-law yamakatora imimi munoratsoziva machapters anokuprotectai paconstitution. Constitution inotendera kuti demonstration inobvumidzwa. It's your right. Then motya mupinda mumwena nemadegree. Saka madegree acho anorevei? Saka madiploma acho anoreveiko, right? Woita mapepa uyu, hutu yemapepa kudai, but uri dofo rinotya kudaro. Aiwa, kana usiku unoyu dakutika kana tiine vamwe maprofita vari pano nevamwe mafundisi namatirai vana veZimbabwe vabviswe rimwe dhimoni rekutya risina nebasa rese, because idhimoni. Because unoziva here kuti David chacheka kuti aenda anofesana naGoriathi, David anga ari munhu aishoreka chaizvo achinzi haakwanise kufesana naye, but nekuda kwechivindi, because kumwe kutya suka kune something ine dhimoni rinenge riri mauri so. No, never, please. Tomorrow izuva rekusunungura nyika yedu. Munhu wese buda. Maticha please report makangonzwa kuti pane chikoro chakavhurwa mangwana. Report titumire vakomana ipapo with immediate effect. Uchingonzwa kuti pakati pane chikoro chakavhurwa, report with immediate effect. Next update ivideo ranga richitaurwa. Uyu Murakashi anga achitaura pavideo apapa. Inini handiteke side ende musandituke mafans ndofamba nenyaya sezvairi. Imimi taurai nemunhu uyu ataura zvaanga achitaura pamusoro pevideo randauya nezvaro iri. Soda kusiyai muchiona video, mupedza kuona video muchazva munofunga comment section. Ndisati rari ndaenda. Much love. Regai ndikuzivisei magentlemen today. You definitely kana mese makanditeerera according Geza. Regai ndikuudzei. Andi muri kuona ini bandiri pana ndakasaina rufu rwehama dzangu, ndakawaudza kuti munhu kumedza bhonzo kuzvitemba. You one thing chandiri kutanga kuudza inini pandiri ndakazvitemba. Geza uri kuudza vanhu uchituka pasocial media uchiti hanzi zvigandanga, isusu tinoita action.
rega ndikuudze Geza, hanzi hondo inopera nohondo. Geza, hatisisina time yekusekerana newe. Ziva kuti iwewe neni tiri true. Inini ndakasacrifice kana ndichifira president wangu Emerson ndo wandichafira. Wazondutaura handina munhu anondigona, mashoko andiri kukuudza, hakuna munhu anogona kundiuraya. Geza, ziva kuti hondo yako iwe neni tiri true. Iwe handiri kuwira vanhu vauri kuwira vari kukutuma, inini ndowira hondo yaMunangagwa. Geza, handijaidzane newe. Kana uchifunga kuti iwe unogona kuuraya AD, haugoni kuuraya Munangagwa. Ndakakuudza kuti iwewe neni, ziva kuti iwewe neni tatarisana makomba edu tiwangani tiri true. Rega ndichikuonese rufu wandiri kukuudza, either wakatadza kuuraya inini, amene kuti zvizi zvichaitika, kana kuti inini ndichauraya iwewe. Handovanzwa Geza? Vanhu vari kundoona ndati inini ndakasaina kumiririra president ED Munangagwa pazvinhu zvamuri kutaura. Ndati regai ndichikuudzei mhuri yeZimbabwe, pamuri kutamba napo pakatsvuka ropa izvozvi. Kana muchida upenyu musingade kufa, handiti musingade kufa, garai kudzimba dzenyu. Definitely ndiri kukuudzai, inini handina tsvete kana chii. Ndakuudzai definitely, kungouya mustreet unofa. Handimunzwa ndikuudzai, newe iwewe uri kuti hanzi unoita zvemadhirugzi.